Pane nyaya iri kurwadza munyika yeZimbabwe yemhuri yakafa netsaona panguva imwe chete mushure mekunge pachiziviswa kunzi murume aiperekedza mukadzi wake kunokwira bhazi kuti vauye kunyika yeZimbabwe. Kusangana kwatinoita pano paYouTube channel yenyu Harare Networks patinobata nhau dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika tichiti ndidzo dzatinoti social commentary news, kuitira kuti mugonzwe mugoziva zvizhinji zvinenge zvichiitika maererano nemazimbabwean ari kunze kwenyika nemamwe ari munyika yedu yeZimbabwe. Zuva ranhasi takabata chiitiko chemazimbabweani pari kutsanangurwa kunzi yanga iri mhuri mukadzi nemurume pamwe chete nemwana mudiki pamwe nemwana mukomana asara ari kunzi ane makore 14 years ekuberekwa. So vanhu ava vari kunzi vaigara kuSouth Africa kuBela Bela Limpopo. Vanova vari kunzi uri musi weSaturday murume anga akabhuka matiketi ebhazi ekuti mukadzi wake akwire bhazi achibva kuSouth Africa achiuya munyika yeZimbabwe, asi hazvisiri izvo zvakazoenda nezvavaitarisira. Mushure mekunge murume uyu ari kunzi akaperekedza mukadzi wake kunokwira bhazi pari kunzi paN1. So ari kunzi iye akataurirana nevebhazi sezvo anga akabhuka kudhara kuti ndichange ndichikwirira paN1, asi adaro ari kunzi akakwidza mukadzi wake bhazi pamwe chete nemwana anga ari wekumusana mudiki akakwira bhazi namai ava, asi baba vakasara nemwana anga ane makore 14 vaakudzokera kumba vasiya ava vaienda kuZimbabwe. Asi pari pachiitiko ichocho pari kutsanangurwa kunzi baba vapa kucrossa road kuti vadzokere kumba, vari kunzi ndipo pavakatsikwa nemotokari zvakatora upenyu hwababa ava. Asi mwana mukomana akamhanya akatora foni yababa akazivisa mai vanga vamubhazi kuti burukai kuno, hakuna kumira zvakanaka. Asi zvoziviswa kunzi amai vanenge vakaburuka mubhazi vane kutya kwakanyanya zvakaita kuti vagomhanye murodhi, apo vakabereka zvakare mwana kumusana vakatsikwa zvakare nemotokari vakafira ipapo. Asi pari kutsanangurwa kunzi motokari yakatsika iri kunzi iyo inenge yakatsika amai iri linked to minister wekuSouth Africa wehealth anova ari kuti iye akuisa tsvagirudzo maererano nechiitiko chakaitika ichi uri musi weSaturday. So nhau idzi dzatenderedzwa dzichiziviswa kuruzhinji rwenyika yeZimbabwe pamwe chete neSouth Africa, sezvo chiitiko chinorwadza chemusha wavharwa inova zviri zvinhu zvinorwadza zvakaitika apa. So vanhu vari kuti vakatsikwa nesame car heroro, two different attempts, there should be a thorough investigation, ndio mashoko everuzhinji. Asi nhau yekuti baba vari kuratidza kuti vakatsikwawo neimwe motokari, asi amai vakazotsikwawo nemotokari yaHealth Minister Aaron Motsoaledi vanova vekuSouth Africa. So pari kuziviswa kunzi vachange vachizounzwa kuzoradzikwa munyika yeZimbabwe. Zvizhinji tichange tichikupai update, asi nhau dzaziviswa zvichinzi update: South Africa police has opened 2 cases following a tragic accident in Bela Bela Limpopo on Saturday involving a vehicle linked to a health minister. Report says a Zimbabwean man had accompanied his wife and child to a bus station so they could travel to Zimbabwe. After dropping them off heading home, he was hit by a vehicle while crossing the road and died at the scene. Their 14-year-old child, who saw the accident happening, quickly phoned the mother and asked her to come back. Shocked and panicked, the woman rushed back while carrying another child on her back. Suddenly, she and the child was carrying were also knocked down by a vehicle linked to a minister. Both died on the scene. People say the crash was very severe and the child suffered serious injuries. Muri Zimbabwe zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinosirisa, ndidzo nhau dzatanga takabata pano patinobata nhau dzinenge dzichiitika. Vamwe voti mhepo dzakasimuka zvine simba. I feel sorry for the 14-year-old child, sezvo ndiye asara akabata musha. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu izvi
Zvakaitika zvakare panguva yeEaster, veruzhinji vakaiziva nhau yetsaona yakaitika. Iye akabatsirwa kuchema zvakare nevanhu vakasiyana-siyana, ainzi Ronald Mujuru, akarasikirwa nefamily yese. Apa zvaitika kune mwana mukomana ari kunzi family yese yafa mutsaona panguva imwe chete pazuva rimwe chete. Zvinhu zvinorwadza. Tichingoti rest in peace kune vanhu ava vafa, tichichema zvakare nemhuri yarasikirwa. Ndidzo nhau dzatanga tikabata pano paYouTube channel yenyu Harare Networks.